hapana chidhindo panoda chidhindo, hapana chidhindo Joshua. Hapana chidhindo panoda chidhindo, hapana chidhindo Joshua. Hapana chidhindo panoda chidhindo, hapana chidhindo Joshua. Po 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 rikiti bvu. Toza kuti pane zamunenge mafambira musati mapinda mu studio makabatireko vaterere manyama nhasi. Reka ndikokuzisa muri yeZimbabwe wedza mwana akati vabereke matipedza vabereke muri kuwadza instead yekuti ofima musango muri kufima mumba saka inini handishashandiri kunze ndombotanga nemi werudzi rwangu Right. 2 ndopinjira paepwezi epatoni paki seo 7 seo 7 kune mukadzi akauraya murume wake akabaya pauro rebanga ndobva abaya padumbu akapupura mberi kumapurisa kuti ndindamuuraya Chikonzero zviri kuuya muri yeZimbabwe ndobva ipapo ndapinjira Harare waterfalls mutamba sorry mzukuru Chiko chinyarira mzukuru ndinotaura vane kuti taurira naye Chiko sorry mzukuru kutakura shwo chisu. sorry mzukuru Sorry sekuru It's okay. Kuti pamutamba chiri kuti chipo mutamba masha murume akarura mukadzi wake haana mukadzi nemwana iye ane vana 2 Okay. aine vana 2 kudaro pazororo ipapapa mukadzi vachibva tenga keke pamba keke iri rakadyiwa mangwana acho mwana achibvanza inonorasa bepa rekeke iri mwana achibva tenga kunanzva bepa riya marangirwo akazoitwa mwana kuti wananzvi nebepa rekeke kusvikira vavakidzana vaenda kumapurisa vakati magamuchiro acho ndobva vandipawo nhamba ndobva ndabata officer charge officer charge ari pa waterfalls apa imi Sandu dzake imi kuti rikiti kuti vanonzi officer charge goko ndikati kune vanhu vari kusvika kunuku vari kuti zvakati officer charge zvikanzi taura nyaya bhozho yakadai yakati zvikanzi hazvisiriso munhu iyege ainde kunotorwa ipai vanhu ivavo nhamba dzangu dzefoni vanhu vachibva tavapa nhamba dzedza ndokubata officer charge vakasika kukamba vatofonera kudhara vakomana zvikanzi ingotarisai kuti vari kutenderera varipo here mota yedu zvikanzi yakambodidi zvikanzi aiwa no problem manheru zvikanzi polisi chichi tikati aiwa vakomana ndinoziva zvavari kuita zvazoitwa nepolisi yepawaterfalls imi muchiti makarara ndozvamauya nazvo zvotauya nazvo kune avo vanenge vane nyaya vachida kako kubata baba Isabel kuti nyaya dzitsudzurwe pachimuti munobatika sei? ichokwadi muri yeZimbabwe vanokachida kuti bata munotibata panhamba dzedu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 Zimbabwe regai ndikuudzei ari kuchipinge kana wanzwa nyaya yekwamutare kana usina kugutsikana kuti mamiriro aya ichokwadi chingaitika here tibate tikuudze adresi nenzvimbo usvikewo zveuzadze kuziva vanhu panapa hatitaure zvisipo hatitaure zvisipo ndati kana usina kunzwisisa tibate tigokuudza zita rasabhuku zita ramambo nekwaari kuti ndepapi inhefenyuro yevanhu handiriya simudzamumbata tirove pakatsikadzika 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 simudzamumbata pakatsikadzika simudzamumbata pakatsikadzika simudzamumbata tirove pakatsikadzika simudzamumbata tirove pakatsikadzika simudzamumbata pakatsikadzika simudzamumbata pakatsikadzika reporting to the angel reporting to the angel reporting to the angel ta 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 hati four ndiani kwakatanga pakunyengetera padenga dzvene Leviticus ndiani kwakatanga pakunyengetera padenga dzvene Simon Peter ukateveraniko pakunamata Nicodemus ukati ndianiko mukati medaniel roshi Mother Mary akapedzesera pakurarama kuna prophet Madungwes tapyo
paini pasapitani pro Four. afana tusipekeshana mtiraima Ra. jumanda wakachiwemba kemenekea Ra. sipiditi horomai Kia. kenyoro shuri pinifo Kia. woko chwemba Ta. woko chwemba Ta. sipiditi Fo. horomai Fo. kenyoro shu okero shu oiri po Rikiti vu. Tsudzrai Papa Isabel. icho kwadi muri ya Zimbabwe nderimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino Zimbabwe ndakadzipakata Zimbabwe ndakadzibata rega ndikoteka muri ya Zimbabwe kuti paka Harare waterfalls Harare waterfalls chiri kuti tani mutamba kumadhemu right nyaya yakaitika kune murume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake akaroora mukadzi uyu aine vana vake vaviri murume aroora mukadzi aine vana vake vaviri ndokubva vataka kugara vana ava vanasikana pane 9 years ne7 years kuberekwa vakatenga keke pamba sepazoro patakatiri kudya uta kuita kuzumburiku kana kuita kunakirwa kwekwe keke rinodyiwa pamba chikwadi nevana vacho vakaridyawo sokuti rakakanatengwa pamba naamai vavo vavari kugara navo ndokuti amai nababa exactly zvadaro muri yeZimbabwe inzwai vakadya keke ndokubva varara mangwana acho vakunorasa marara mwana akuenda kunorasa marara akabva aona bepa ranga rine keke riyera ndokutaka kunanzwa semwana mudiki mwana uyu akura seiwe 7 years makore manomwe ekubereka ari mwanai ari mwanasikana okay mwana achivataka kuita sei Kunanzva. achivataka kunanzwa bepa amai vachibva vazviona kudaro vachibva vamuona vamuona kudaro amai ava ndokutara mugoti ndokutaka kurova mwana angachimurova nemugoti vachimurova panodya ipapo pamuromo ipapo kusvika mwana adonha mazino maviri hish endai pawhatsapp channel munozvionera mega unoonawo nemwana wacho zvadaro vanhu vakaenda kumapurisa vaenda kumapurisa ndokunosvika ikoko vanga vari pajuri vachedzera kuti dai maita kuti tiwane nhamba dzani dzababa vemwana tikwanise kuziva kuti tingatsvage sei pamba pakamira sei vanhu vai vakati tozitsvaga sei isusu tazama kutokuudzaini nyaya yekuti tinoda kuti amai aka vakaramba vaine mwana uyu mwana ayo abva mazino mwana haana kuendeswa kuchipatara amai vanogona kureva zvirema zvakare kumurume wavo nokuti vari kuzoti vaita sei vakuwadza mwana saka isusu tisvike pamba hazviite tapotera kwamuri mapurisa zvinadaroka mapurisa akati ndo nyaya yachona so vanga vanzi titsvage so vanhu vakakundikana kutaura nemapurisa kuti imimi zvamatiti zvakati saka toita sei vachibva vadzoka zvakare ndopa vakasvitsa nyaya kuno vachifunga kuti mapurisa havana kuita vachiita basa okay right vasvika kunoku mapurisa akachivaudza zviri kuitika nemamiriro nemashandiro avanogona kuita kuti vabate chii munhu uyu right vaakunoku manje vati wo ndikatabata osenjaji vakati aiwazve hatichakwanisi kumirira babazve baba tovadiko muparomo zvaripo right baba vari kupi baba vanodhiraivha makombi vanga vasiri pamba havasi pamba amai ava havasiriwo muridzi wevana ndistepmother ndo vakazoroorwa mashure amai vemwana vaenda okay vana ava vakura sei vese vari 9 ne7 years vari vanasikana okay right zvadaro officer charge akati aiwozve tanga mukomana kwata vakomana vake sadhiraivha vakomana right endai pakamba vakadzi ndipe nhamba dzevanhu ivavo vari kuziva pana mai ivavo chopo kutochinja namashoko kuita sei zvikanzi right ingoitai kuti muone kuti varipo here motokari dzimwe dzenguva ine fiyo shoma kuti iende ichidzoka hazviite kana varipo chete topindira ipapo kusvika zuva ranyura mapurisa kandichera kuti aiwa Take it easy. inonzi ZRP Zimbabwe Republic Police apa todanozve pawaterfalls Zimbabwe regai ndikuudzei zvazoitika vakarara vachiti mapurisa havashande basa nhasi 5 o'clock machibesebese kubata jongwe muromo muchiti vakarara kudzimba dzavo vanhu vane moyo nebasa mukoma KB vanhu vari pfuudza kuti vanhu vakarara 5 o'clock vanhu vakazorora uri vakazorora 5 o'clock ndope yapindira pa10 uri kuinzwa Zimbabwe inoku iyi tiri mapurisa tasvika ZRP waterfalls amai bata munhu vari mauke mapurisa izvozvi ko mwana wekurohwa nemugoti pamuromo ndo patakuziva kuti kozvinozvikana mapurisa todaroka zvakutotora mukana wekutoti vakutoziva kuti mwana anoitiwa sei nekuti basa ratotanga saka Zimbabwe tomboti vana ava pavari kugara havana vanhu vane moyo nerudo padhuze manext door vanorarama sei muupenyu chokwadi
ungatore mugoti wekubika sadza kurova mwana pamuromo mosvairo kuti ananzvirei bepa ranga rine keki. Zvandakaita Zimbabwe ndakazama kutora nyaya kusvika pamudzi nepamungo wayo nditsvagirewo nhamba dzaamai vacho inini ndobva ndadzibata. Halo mama makadii? Ko mama chii? Mashoko nevagarisani vatitsika nekutambura nezvamuri kuita. Mungarova mwana nemo hekeke ndangozomurova zvekuti abva mazino haiwa akambenga ari kwambuya vake mavende. Mavende agara nawo mavende. Haiwa kwanzi mavende mana akasiri mavende. Akazota mavende aenda kwambuya. Musadaro chokwadi. Mudzimai uyu akura seyu? No age yake andazomubvunza kuti makura kusvika zvakaita sei but zvinorwadza. Regai katinzwe kuti Matare anoti kudini nokuti izvozvi kutaura kuno kumapurisa abata munhu ende vanenge vakuvhura kadhoketi then mudzimai uyu oenda kakukoti tozonzwa kuti zvinozofamba sei ikoko. 9 minutes to 11 ndopafika nthawe parimanya 7:48. Pane chimwe chiri kupisira babesa bell chamungoda tichisvike kumhuri yeZimbabwe. Chokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura mhuri yeZimbabwe. Ndiri kupiwa message pana tarisai machakwa. Tarisai machakwa kwanzi muira mbeva. Zvikanzi izvo vakadzi kana vachienda kunoroorwa ngavazive kuti kwavari kuenda kwakamira sei. Kana vaudzwa kuti kune vana ngavatange vaziva kuti kune vana. Saka kana wada baba ida nevana vacho. Iye murume akadawo zvakare mukadzi ane vana ngade zvese murume nechi nevana vake kureva kuti maimba imwe chete. Saka ukati unoda murume usingade vana vacho hauna zvauri kuita. Murume akazviziva achapedzisira asiyana newo zvakare. Handichazivi kuti yakaitika kupi nyaya iyi yemudzimai akauraya mwana wake nekuda kwekuti kamurume aimuda waifambidzana naye anga asingade mwana. Baba Isabel, chokwadi ropa rangu kana achindida ngandide nevana vangu. Kwanzi kana uchinge wazuva sanzu donza nesanzu netsotso dzako. Yes. Zvakaoma wena zviri kuitika. Tsudzurai Papa Isabel. Paka epoethi epatoni paki 07 ndo kunoshandira ndokwada kustepo gwena. Yes. Ndokwada kustepo gwena uko. Mukoma KB nyaya yakaitika ku airport 07 inorwadza. Kune murume anga achigara nemurume wake. Pamba achigara nemudzimai wake. Pamba pevabereki vemurume achigara pamba pevabereki vemurume. Murume uyu ndokuna officer in charge takavarasha. So achigara ipapo vakanetsana. Vanhu vanonzi nguva yese vairarama iyi havana kana mwana ipapo but vaigara vachimbonetsana hembe dzichigara dziri muchimbo pano ita sei but pamba pevabereki vemurume vachimbonetsana. Vanhu vainzwa noise kuti vanhu vanogara vachita sei vachinetsana. Nezuro mande usiku mapasi 2 dzeusiku vanhu ndo pakazozwa mhere nokuchema. Mukadzi akabvatura banga ndobva acheka pahuro abaya pahuro ndobva abaya dumbu remurume achibva afa. So mukadzi unoti murume afa akambozama kuita first aid kutora sauti achikwiza achita sei manext vanhu vachibva hamuka vachibva chidza police but polisi yaba yakauya mukadzi ana kumbonyara kutaura akanyatsotaura kuti nini ndindaura ichi ndindauraya murume nemhaka yei zvaari kutora zvinzwisisike. Ari kuti kudini atomanzwisise kuti hazi chokwadi ndindamura hati ainitsarisenzwi nyaya yazonidze mapurisa achipinda imomo mumba memurume mumba mevabereki vake kuri kuti pamba pemurume kana kuri kuti vanhu vanetsana zvekuti vasiyana aibuda pamba apa achienda nekuti vasiyana mukadzi nekuti pamba ndipani pabereki vemurume vakafa. Mapurisa akwanisa kuona hembe dzemurume ndo dzakadziri musaga dzemukati dzakarongedzwa but dzemurume dziri musaga. So mapurisa vakabva vatora mutumbi nemukadzi uyu mukadzi achiswa mukati mutumbi uchiiswa kumochari kutaura kuno kwatiri kuita mukadzi ari mumaoko emapurisa mutumbi ukaiswa kumochari nenyaya yekugara vachinetsana. Ipapo ndichitaura nevanhu vange varipo Mukoma KB vakandiudza vanhu misha yandikakwanisa kunzwa iri muairport yevanhu vari padhuze vakauya ipapo chete iri more than 16 ine vanhu vari kugara magariro iwawo. Kugara magariro ekuita sei ekunetsana ekungoti 2 minutes noise 2 minutes varovana 3 minutes umwe amboenda 4 minutes umwe adzoka
pavakataura vakati Bhosvo nyaya iyi kana maakutaura nezvayo ite kuti papinde dzidziso kuti vanhu vari kugara mudzimba umo vakaroorana vanodanyana angeve mapoto amuri kuchaya kana mafunga zvekugara mese garai kana musingadanani itai kuti mwagara aenda muparadzano nokuti one day is one day. Ndine mwana akataura mashoko iwawo, one day is one day. Pane zvinogona kungobuda mukutsamwa nokuti nguva yamuri kunetsana mumwe nemumwe ari kuunganidza nyaya dzake. Baba Isabel, muchita tsvakurudzo makanzwa here chiri kupaka kuti vanhu vanetsane mudzimba? Nyaya iri kunyanya kunetsana mudzimba pane nyaya mbiri. Pane one nyaya yekuti mukadzi akaroorwa anokwanisa kuita simba rekutongwa nevabereki vake kumba kwaakabva asari kumba kwemurume. Vabereki vakati zvakati kumwana wavo vanoti kana tatuma mwana kana tikati ita zvakati ita, but vari kukangana kuti akabva mumaoko mavo ava mumaoko emumwe munhu. One. Two, imwe nyaya ndeyekuti mujolo apa handisi kutaura kuti uri kusaidi kupi. Varume vacho nevakadzi vacho vari kuita mujolo. Vaita mujolo havani kuzivikanwa newaari kutiza. Kana ari mukadzi akabatwa nemurume, instead yekuisa sori anoshandisa simba. Vakadzi ninyaya kuti havana simba, akaziva kuti ndo zvandiri kuitirwa haati simba nekuti anoziva kuti murume anondirwa zvakare, iye chake kungotsvagawo wake. Paari kuzobatwa zvadhakwa. So tingaite sei Baba Isabel kuitira kuti vanhu vakwanise kugarisana mune zvakanaka mudzimba pasina mhirizhonga? Handizivi kumaKB kuti variko vanhu vanokwanisa kuita zvinhu izvi. Mukaenda kumapurisa kunovabvunza kuti pari kuuya mukadzi nemurume achinetsana kumakotsi, nyaya ndedzei? Nyaya dzekudambura muchato, nyaya dzekunetsana, mukatarisa patangira nyaya yacho mujolo. Kana kuti kune mumwe anozviti kunyange ndakaroorwa ndine simba upenyu hwandinorarama ndehwangu. Ndizvo here kuti kana wakaroorwa ucharamba uine simba rako iwe but wakaenda pasi pemumwe munhu? Kwa iwewo wacho wakaroora mwana wevanhu zvawakamutora nenyaya yekuti ndiwakaenda kunoroora anofanira kuita nhapwa here? 0713938538 0713938538. Gweja anobata chimuti. Iwe manzwa nyaya dzanga achitaura, ari kudzokera kumashure. top 3 yake kwa iwewe top 3 yako ndeipi? Yakamira sei kubva gore ritange kusvika tinopendera gore? naye muzukuru ndondivigirawo kasha yefodya yangu, right? wari kuoneka kiti kari kakabata kasha yefodya kuchee mumaoko. Yuna ngatieti tinoona Yuna. Usati waenda kuna Yuna. Kuna Yuna kure enda apa pabasikoro apa ndiri kupinda pa-airport apa. Ibasa renyu imimi. Inini ndikazoenda kubhasikoro harisi basa rangu, ibasa renyu Baba Isabel rekudzifambira international correspondent. Papa Isabel, ndakakudzai kune vanga vachibvunza zvikanzi Bhosvo wati wakasvika kunonzi kopiko kwandanga ndiri uko tichibuda muzvishavane kunonzi kupiko kumberengwa. Ndakasvika kumberengwa mukoma KB nenyaya yabosi Charles Choma. Boss Charles Chuma Chibabex ikoko vanovati mutupo wechuma kaunonzi gumbi vanonzi gumbi. Okay, zvavanoita iwoyo boss Charles Chuma vanoti iwo muupenyu chawawana idya nehama mutorwa nehanganwa. Asi vari kuti hama munhu wese vanogara nawo munzvimbo. Panzvimbo iyi ranga riri dongo, zvikanzi kune rikuvhutira vabereki vangu pongonzi papera pana unofanira kugara ipapo, but zvandava kumutsa dongo iri handiite ndega, ndoda kuita nevanhu vari munharaunda yese. Baba vakaiteiko ipapo? Baba ndo kubva kwachifi chizungu veriko ikoko vachibva vachivedzera kuti munhu wese ngatisangane musi wa27 Saturday yapera iyo. Vachisangana ipapo ndobva kwadonedzwa mombe 10 ng'ombe 10,000 liters dzemabhiya. Baba vanhu vachidya nokumwa zvikanzi aiwazve panoda stage mabhendi
ndokubva kwanzi izvo uClemens Magwaza Bakiti uClemens Magwaza Bakiti Zimbabwe ndichakuisai pachannel muone inonzi jive kana kamuta kako kane injiri diki kanonoka speed yacho kusvikira iye Magwaza wati zvakati aiwazve andingakutambisira nevakomana munoti vakazvitora kupi regai ndimopinda inini iye kana achitamba Magwaza vese vanenge vanopfugama vachiombera maoko kudai kanzi indhodha yeambulela vanika jive kanorova kasimudza ambulela akabata ambulela iri pamusoro apa azvina vasikana nevakomana vanofamba iya 180 kilometers per hour yakadzunda yega kasoro kanorohwa vachibva varova saka iwo matibaitiro ake akanaka ende babava vakakwanisa kushevedza madzishe vana mahonorable emunzvimbo nemasabhuku nemapurisa rombo rakanaka dhuma nezita rapi iripo ndopandaitaura kuti munhu akarasa foni yanga ine mari mukati polisi ikashevedzera kuti uyai mutora zvinhu tarisa zvakakwana here zita rapi yacho ndinoyorera maoko zvakare zvanga zviripo asi ndazofamba inini mukufamba unosangana nezvazvo ndakabva ndazosangana nenyaya yemugwagwa kubva pamberengwa 10 off kunosvika panonzi payoka payoka ipapo ndo panoperera chi road haipere road inenge ichienda ipapo ndo panoperera tara baba kuzobva ipapo kuenda kunonzi kufontaine kwacho muchienda kuwest nicholson kunonobuda road ichienda kubulawayo kwata bulawayo ikoko haifambike ndichitaura nevanhu veko vanoti kunoku kune marori mahombe anofamba ikoko marori mahombe aya saka iwo mahombe saka kana achifamba imomo anokwanisa kufamba but mota diki saka ndofunga mota idzi dziri busy ipapo dzine zvadzinotakura saka road inochereka but ndedzimwe futi mota dzinofamba paroad apa saka vari kuti hatizivi toita sei nokuti vanhu vanokonda 3 days vari paroad kusina mota inoendako anoenda ikoko anobva ati kana uchida kupinda mota mangu dzimwe dzenguva 30 kilometers unonzi unza $10 baba Isabel musakangana kuti mantra yeSecond Republic ndeyekuti living no one and no place behind. Hapana nzvimbo nemunhu anofanira kusarira kumashure. Nyaya yekumberengwa 10 off kunosvika kunonzi kupi yoka tichienda kupi kubva payoku mberengwa 10 off itara yakanaka kunosvika panonzi payoku kutangira ipapo ndo panoperera tara takuzoenda kufontaine kwenichina kuna nawo west nicholson tichabata honorable minister we-transport and infrastructure development vanoona nezvekugadzirwa kwemarodzi kuti pavachaita kabhajeti pavachaita kaplani yokuti marodzi achagadzirwa 2026 please ngavasakanganwe nzira yemberengwa 10 off yoka tichienda kupi Fontaine West Nicholson good ipakati pesa apa pagadzirwa apa please batai pamushande kugarisa mugwagwa iwo kuitira kuti vanhu veko vasasarira kumashure vakwanise kufamba mune zvakanaka pane zvavanenge vachiita vanhu vakarima vanhu vanenge vane mombe vachidaka kutengesa kana pasina mugwagwa hapana chinofamba babesa hapana kwani kune vanhu vane mashops vatiri kutaura ivavo vana boss gumbi vanhu vane mashops zvinhu zvida kuenda ikoko mafambiro azvo zvinogona kusafamba zvisiri yes basa sebasa boss Chausi Chuma Gumbi Hanzi na Mr. Bonzo okay pa Glendale ini hangu top 3 yese ina signoro ndini head coach wechimuti Arnold Bonzo pa Glendale Mazowela hanzi top 3 yangu yese ina signoro mukati alright but nyezo zakala kufanana na signoro na Yuna ka signoro Yuna inini pamakandipedzera ndiye kuurungwe yatete ye mwanakomana aida kuunza girlfriend pamba kuna tete vakazonzi vachiroka kuti mwana wehama yedu yes mwana wa mkoma chibva chazobhotoka paipanga pakarongwa dhendi my way asi rakazobharuka iyo nyaya yacho yemira murume akazodzoka here kumba alisendetsvage kuzidosi regai nditsoke kana muchitizwa tibatei so ndine nyaya yandakasiya nezuru yandisina kuzopedzisa hangu nyaya yekuti izvo mwana akati iye nguva yazoita shoma mwana akati iye manyanya kutipedza vabereki ndanga ndichishanda ndinoita mukurumbira wekufamba nzvimbo dzakasiyana ndichinorapa vanhu vachipora but medu munomu tapera ndaakumboda kuita sei kumboita munomu mumba medu munomu mukoma KB hazvina kumira mushi chifuti handi ndakati kune vatatu vari kurwara nenjere kwete vaviri vari kutoti vachidona nyaya yazopindira mumba manje amai vake vakudonawo amai vemwana uyu
akati ndiri kuda kubatsira nekugadzirisa zvinhu zvemusha medu. Ndati tichibva pano angoenda kunobata zvinhu zvake, amai vakewo vakudona. Veukama zvikanzi handina kuti mwana wangu, handina kuti baba kana ani, ndati anobata zvinhu chete weukama. Ichi chakanyanya. Aiwa mangwana ndopa ndiendiracho. Tanga inacho. Ndo chandiri kutanga nacho. Tichingotanga na 9 o'clock. Mukoma KB kana mazogara. Isusu vateereri venhepfenyuro vanokanda chimuti ativasiye. Tina murume anonzi iye Mr. Matsekeza, Director of Forestry Academy. Chikoro chiri pa Highfields apa, pa Hatfield. Mukoma KB anobata chimuti. Chimuti anochibata ari ku Blacknell ku UK. Saka kwanza apa ndakapinda ndiri muno muZimbabwe. Ndiri kukuteerera ndichinyatsoziva kuti ndikangosimudza mota izvozvo ndasvika pamuri. Zvikanzi ndiri chichinzwa ndiri ku ku UK. Akabata chimuti. Baba Isabel mabatirwo ari kuitwa National FM ku United Kingdom. Ava ndi director kawa. Director vechikoro chiri munyika yeZimbabwe. Vanenge vachichibata vari ikoko. Mabatirwo ekuti vachimuti paSouth Africa. Mozambique. Kunze kwenyika. Dubai. Papi zvapo. Ngatikumbire Director Dr. Albert Chekai. Tokumbira Chief Executive Officer Mr. Sugar Chagonda. Timboenda tichino broadcaster tiri paSouth Africa. Timbodotsudzura katiri ku UK. Ndokuna mukoma tapiwa wari kupiko? Tapiwa wedu uyu. Kwanzi tapiwa ngwendere. Ayo ngwendere ari pa roadport ndiyani aindesa ikoko. Pane mumwe. Uraito aiwa Mupoperi. Ariko kulanda ndugu. Aiwa tinotenda nesupport. Yamakati pa 2025. Aiwa takamanya nacho. Isusu we promise you kuti National FM 2026. Tinenge tiradiye makaka. Kwatisina kusvika zeti tiri kuya ikoko. Atizi kumira ende ndinoda kupa sando. Kune vandiri kutaura Mr. Matsekeza kuti vakakwanisa kuingwa pachikoro nevabereki vachiti mwana wangu akadzidza kwakati pandakauya kwakunoko muchenji yachona chii chamaita pamwana wangu kuti azoita chenji yakadai akusumukira ukana vabereki vachienda panzvimbo chinoti tiri kuya kuzotenda vari kubhadhara school fees zvese zviripo ari kubhadhara mwana asi kudzidza mahara bhadhara kusvika vachitenda kuti tiri kutenda nemwana madzidziro akaita pachikoro pana unenge uchiona shanduko pamwana endi kana iwe unobhadhara uchifara achiri kungobhadhara mwana asina chaanodzoka nacho. Chairman Pink House panyatsime pachibhanguza opposite Supernova pamatai pakanzipo anzi bamba kesi kondimofela kendimofela yemkodo pane kwakachibata chimuti. Baba Isabel pane chimwe chiri kupisane chingasvika kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandiva ndiri mukati mekutsudzura mukati mekupfapfadza ndiri mukati mekureketa muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo inoshevedzera kuti paka 07 Bowera chekubhowera chiri kuti kudini yekubhowera muri yeZimbabwe kune nyaya iripo yakamira ukanasikanganisi kuti patoitwa postmortem pautombooneka kuti zvinhu zvakamira sei asi nyaya iripo ndeyekudai muri yeZimbabwe zvakaitika ndezvekuti izvo kune mumwe munhu akafa wechikadzi kutaura kune kwatiri kuita akafa nenzira yekurumwa nejongwe afa nejongwe kudaro vanhu ava vaigarisana mukoma nemunin'ina saka chakaitika ndechekuti kune machongwe airovana ehukumbiri asi jongwe airovana ijongwe remukoma nejongwe remunin'ina vana nyamunhu right vane dzimba dzakasiyana muno mwari kwake. So jongwe rekuma kwemukoma ndio rakabva kumba kwemukoma rikaenda kumba kwemunin'ina right ndokutaka kurwisana majongwe aya ari panze achirwisana kudaro mukadzi wemunin'ina kumba kukaenda majongwe aya achirovana paakabuda panze akabuda kwete nekuda kurova machongwe akasarovana achitofamba semunhu ari kubuda pamba pake machongwe achiroverana pamba ndobva chakakufamba jongwe rimwe rinova ndiro ramukoma rakabva kumba kwamukoma ndobva rajambira mukadzi uyu ndokubva ramumara ndobva ramujonyora pagumbo pamupimbira kusvika kunosvika kumanheru gumbo ranga rakutanga kuzvimba gumbo ranga rakutanga kusviba kusvika muviri wakutosviba 3 days time mukadzi achibva atofa but mukadzi uyu achirwara aendeswa kuhospital muridzi wajongwe achibvanzi hei wone zvekuita jongwe nyimi mungaita sei mukadzi wemuridzi wajongwe achibva achidza kuti huku yangu yaurawi vanhu vakuta mutauro huku yangu yaurawi nono pane mashoko aibuda kutaura kune kwatiri kuita mukadzi uyu achibva afa afa kudaro vanhu vari parufu vanhu vaitaura zviri kuitika ava vanova ndova rejongwe iri vanhu vanga kutaura zviri kuti pana kutika noise kusanganisira hama dzemukadzi akafa murume anova ndiye ane jongwe iri achibva aenda kwasabhuku kuti asabhuku zvandiri kuti vane vanhu panapaka vanhu vada kutondirwisa nenyaya yejongwe kuti jongwe rakaruma munhu anova ndiye akazoita sei akazofa
sabhuku vakati aina ndikwanisi iyi chandingaziva nokuti upindire panyaya iyi kana ine kurwisana nokupomerana enda kumapurisa nezuro ndakasiya mhuri yezimbabwe nyaya yako inofa mapurisa ndisingazivi kuti mukomana uyu akaziva here mapurisa kana pane zvakazoitika kumberi tinokuudzai zvakamira sei tichiudza kuti mukadzi akazovigwa here onde zvakabuda paari zvinoti kudii asi nyaya pari zvino inoti mukadzi akafa mushure me3 days mushure mekumaro nokurumwa nejongwe pacho pakarumwa ipapo pakatanga kusviba gumbo rikatanga kuzvimba kusvikira muviri wake wese watozokanganisika. Asi mudzimai uyu akaenda kuchipatara. Ndoko akanofira. Yes please. Hey, saka chikonzero chakauraya mudzimai uyu ndichokuti akarumwa nejongwe. Ndo zviri kuona vanhu. Asi dzimari dzenguva munhu anogona kuti aitwa kudaro anganomwe urwere wotangira pakuti sezvo adyonyorwa nejongwe ipapo paronda ipapo potanga zvimwe asi chokwadi chiripo ndechekuti pakatika izvozvo ndo pakatangira nyaya yese izvezvi kutaura kuno kuvanhu mai guru vanovaka mudzimai wamukoma uku kwakabva jongwe ikanojobora kana kuti kuruma mainini vari kuramba kuti jongwe iri uraiwa. Vana muri jongwe ari urawi rinogourairwei ya pakaipa regai katinzwe kuti dare rinoti kudini Zimbabwe manzwa chiri kubvaka ku07 Bowera nenguva dza 10:30 muchabva zviri kuitika nkati nakunja kwadziko raZimbabwe kuburikidza kana mfeso muntundu watonga pabodzi kana Nambia. 2 minutes to go. Regai tingonzwa kuti Zimbabwe inoti kudini 0773238096 0773238096 munotumira ka WhatsApp message ipapo kana text message panyaya dzese dziri kuposhongorwa na baba Isabel. Dai Zimbabwe ine vakuwasha vane moyo wakadai nanatezvara vakaita seavo vanatezvara avo. Ndinovapa sando dzavo ndinonzi Zenzo ndiri kuno kokoblawayo. Wow, kuri se kokoblawayo ka mano Zenzo. Keibina Bozo iro ranga risiri jongwe iro mukoma uyo akaromba ndinonzi Prosper ndiri muno anzi Prosper pa DB. Okay, ndi Prosper pa DB ranga risiri jongwe iro mukoma vakaromba munofunga kuti ranga risiri jongwe here. 0773238096 0773238096 kanyemba mukuwasha akagona kunoudza vana tsano mukadzi akabhaiza right ndimutsoka vanoti baba Junior Muridzi Fidios Chigwedeza Israel Tembo Tinashe Gotora Shekman Matono Nobel Chabeta Regai Samuel Gwaya Victor Katiyo Elias Armando Jonathan Mativenga Gift Chirukira Rufaroka Manura nevese vakachibata chimuti ndinonzi Alfred Mafrado madekufamba representing Gweru right kuriseko kugweru nhasi ndozauti chimuti makachibata kuti Zimbabwe tinotenda tiri kudzoka tichiendera mberi nacho chirongwa chenyu poshongora segment mushure mekunzwa kazviri kuitika munyika nekunze kubudikidza kane nhau akaipa chingoma ichi kubva kuna mukudze mukombe dra presa the third generation Ruzhowa makavhota muri yeZimbabwe munofunga kuti ndiani ko achachigwina pa National FM Top 15 kubva nenguva dza 8 o'clock musi wa 31 December musi wechitatu kunobata 12 o'clock tichipinda kamuna 1 January 2026 tava nejive nyowanika inini Kanyemba Bonzo na Boshongora munoziva zvakaitwa na Captain Nezuro kama Warriors Marvelous Nakamba right pakazobata bhora ikaita pena pakazogoesa South Africa ngobhora rechinumber 3 right aiwa gaini pachano endai pachano munoona kajive kazi Marvelous Nakamba dance Marvelous Nakamba dance enda pachano kakaipa kari kupisa but kabudira pasoko ya jaha 0713938538 0713938538 hello pa National FM Manega dance kanyoni endai pa channel my dosta Ibi bati pa useka tega boy Marvelous Nakamba dance Aba roko bacho kwa yazo tatamura roko sei kwa yari box nayo komani Yo pakanda kabatikana kuti kwa yazo vhura roko sei kudai so dai anga kagonyesa roko zainza anga sikade kubata zvino akatoetedza roko kudai zvakaoma kani zvinoitika mbora umu aiwa yakatodeuka kuti ndakaona chemofela maimuona here pa TV ainatsobuda ndaimuona aiwa Zimbabwe tinoida vedu hatirasembere kune kufirwa asi inini hangu ndiri kungokumbira kuti dai tagadzira katimu yevapfana pane vapfana vari kutamba bhora mumawarriors umo
akaona sei ana masanhise makaona sei katadiwa kakapedzera kupinda yes kani aiwa ini ndinoona kuti dai vaita timu yavo yekuti vanoti ngatisei timu yedu yebhora isiri timu yemari timu yebhora yevana vadiki asi pane timu yemari imimi kanyemba munogona kunge mune kamwana kenyu kapatrick kumba kumavati ndine mari dzangu ndati patrick atambe bhora otouya kubhora nyangwe achembera vamwe vavo ngavambogara pasi vamadi vatambe bhora wona bhora rinotambwa najona fabish makaona fabishi makaona iye bhoni kweye baba vake bhoni ndiye handisekuru wabhozho ime mainosa ime kozi baba wabhoni handisanda vanzwa asi vafabishi ndakavanzwa vabhoni ndikuvatsaga saka muri ndisekuru wani vabhozho bye abaisabheva hanzi pane bhasikoro riri kukwatira vanhu paairport apa mukapedza munotarisa kuti ishuwa here nhaimi raita mbiri bhasikoro riri kurova vanhu hanzi pakevi paairport chaipo paentrance apa pane kamumango so haminoona kuti munhu akariba here bharisi yaipapo tikutonzwa nekufonerwa hanzi mainosa kudzai bhozho kune bhasikoro riri kurova vanhu magubhata apa aiwa takapedza zvakawanda regai tisvike ipapo dhondo ari mungotudza ndepapi manje kuna amai avo vekurova mwana ava nenyaya yekeke vana vese handikatomba nyangwe chigaba chebhinzi dzakakutirwa anozofamba achichinanzananza wotozomuti iwa achinanzwe chinokuvadza tese takazviita mainosa usingarovere mwana keke mai ava vanga vachirovera mwana kuvenga kuda murume usingade murume nevana vake vaisaida murume chete tese takazviita mainosa even sekuru wangu baba isabheo vachiri kunwanzwa wani maplus tese kana hapana asina kumbopura neikoko isati totsurawo vana nhonhono nenyaya yekuti isaitombonanzwawo kuti munomusa usabate mwanangu unochekwa but anenge ada kutorikokota suka rachena gaba yes ukatenga keke mwana anotonanzwa chikreti chekeke chiye kusika apedza nacho kusika aona kuti krimi yese yayabva havangarovere mwana izvozvo kusvika pakutomubvisa mazino mwana anotaurirwa mune zvakanaka ende mapurisa ayo sando dzavo kumana ndo mapurisa chaivo chaivo vakashanda nana general shereni vanzi vaipisa vakaenda pachikwana ukangoti general vanzi munovaziva unobva vanhu vanotanga kutiza general shereni hanzi makore avo akanetsa murume yeye ndakanzwa mbiri yavo pachikwanako zvekuti ndinovaziva ka ndakanzwa mbiri yavo ukangoti general shereni kune munhu hanzi vaiwe tizai ende navada kuita mbiri yo general shereni pakudhiraivha vakatora makore mangani vasati vaita accident yes general shereni vachirova moti vakaize basa saka ndirangotenda hangu mapurisa emota pozi ndichingoti pamberi nebasa ende mai avo mukati ende kagare imomo kana zvichionetsa ngavambovapo makore ari nani kwete zvecommunity service ava makore kozi mazino emwana ayo hatichazoita achamera mamwe kandi hachamere saka baba ogara vega avanga zvine basa reini mungada here munhu anoshungurudza isabheo apo unenge uchinyepera murume kuti ndiri kuchengeta zvakanaka vana ende munoziva kuti chii kana vaakubva kubasa vana vanozorwa mafuta pamuromo moti vana venyu vaswera vachidya ivo vasina chavadya bva makwe ndo ana amai vavo ifeni mwana ari kutokokota keke maybe hala utomboridya keke racho anga akuzongonorasawo marara ichokwadi ichocho tisadaro vana amai vamwe kwete vanava vamwe ana amai itai mwoyo wakanaka ndakakutaurai kubva nezuro vamwe wacho ndichakutaurai nemazita enyu mukaita zvekutamba neni asi mutone list racho vamwe ndinge chivaona zvangu ndichingovazuma kuti vane utsinyi tabatwa namr godfrey chirodzero vari kuti vakanhonga wallet chikwama icho changa chine national id pamwe chete kane license nemabank cards zvatedhi nemhara kana tedhi nemhara akateerera kana pane vanomuziva please ngavamuudze kuti vabate kamukoma godfrey chirodzero panhamba dzenhare dzinoti idzo 0712 038 226 0712 038 226 0712 038 226 tedhi nemhara kana akateerera wallet yako yakanhongwa namukoma godfrey chirodzero umo manga mune national id license nemabank cards batai mukoma godfrey chirodzero pa 0712 038 226 0712 038 226 nthawe 11 minutes past 11 0713 938 538 paita munango pantedwe hello pa national fm halo kdj mushe kanjani mushe alekiteja kurise kubasa kwakanaka kuriseko kwamuri kwakanaka chedokomenda chopa waterfalls sando dzawo mapurisa waya bhozi chinoitika unoziva kanyamba bhonzi inonzi igbv chaiyo yokuabusa mwana ende kuchivanhu chedu kubvisa mazino tuka itori mombe ende kujeri itori 9 years kudzika zvino 1
mwana tese tikabena nhasi ndikatotsamira kuti mebheji yako ndikubvatora chigaba cheuchiikokota aingotsundwa kuti mwanangu izvi wazviitirei zvinaka ende chipepa chabva mumba hachina kubva kupinika ndizvozvo wekutoroka shamu titokokungodai kukoranga omuchana tototi hanzi unototora mugotobvisa mazino ende sezviri nedzimusikana asi hongu mapurisa vakaita basa ko avo vagari vemunharaunda vakaita kuti nyaya iyi isvike kumapurisa avo tikuupasana ndozvakanaka mukurundisi kana muchigarisana ndokunonzi kugarisana kutoti maneighbors hamuonani kana ukada kudiwa vanhu vanokunyararira kaunoriziva kuti hakutauri nevanhu saka tinokurudzira kucommunicata kuasosieta nevamwe muchifanana maconduct manhamba muchikurukura ndokugarisana muzimbabwe aiwa tinotenda mukoma Alec Gweja ndida kubvunzawo zvekare kuti amaiwana waripo here nairi sekuru boy mati kudii Gweja amaiwana waripo here amai vemwana vachisipo pasara mukadzi vakasiyana nemurume kwasara mukadzi mudiki wapei here kanti wakatofa zvavo no hatizivi kuti amai vari papi chatiri kuziva ndechekuti ndinokurudzira kuti zvakanawana masiyana takurovanawapo vana vachiri vadiki avo vanenge vachidaka amai padhuze ini ndine example yababa mukuru wangu wakashiwa nemudzimai wakagara makore kukudza vana kusvika last born yaane 18 years ndoko wakazora izvozvo andikaitira kuti vana vangu vanogona kuabvisa ndikatora mumwe mudzimai saka ndikaendesa Samuel wow ndakafara sezvo zvawakaita izvozvo nokuti auzive kuti munhu wauchatsvaga munhu waucharoora anenge ane mwoyo wakaita sei kozoita iye mukadzi ndichitofanira kutenda kutomupupura mukadzi uyo obva apenda mujeri ndozvandiri kutoda andifume munhu chokuepuesisha ayo hambuya ngavavhariwe mukakawa ineta yawakaita mujeri state ngavavharirwe aiwa haina kana maways aiwa mujeri state mukoma Alec Gweja muri kunzwa kanyaya yeGBV right yakawanda chii chiri kukonzera kakuti zvidaro nyaya iripo ndokuti kanyambabhonzo kana mukaita maproblems magrievances mumbaka right sheya ine vanhu sheya kwakakosha neighbor yako kuchechi maelders matete mbuya ndopavanopindira apa handizvi then mukaona imi zvakataura zvekuti apa patipiwa noise zvichiitika paneighbor fonei 575 mukovhimba zvazipanokuti ndozvichiitika papapa action dzakurwa fasta vanhu vasati vasvika pakuurayana nokuti upenyu hwakakosha ndizvozvo chaizvo pazoita panyaya dzangu dzandiri kubatisa dzakakuita dziri dzitatu kuna yayuna iyayaka neudyo foni yenyu haisi nyatsokunzwika mukoma Alec Gweja mati kudini ngati kuna nyaya yayuna iyayaka nyaya yayuna mondoro iyo ndo number 1 yeudyo yangu wakatiza nonguva wacho wakasitozvara matidzi wakaonekwa kuchipatara kumasvingo mwenezi saka vanenge vachida kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kutibata munotibata zvedu panhamba dzangu muri yeZimbabwe ende handiritadzi kuti inini ndikusimbise chikonzero panhamba iyi inhamba yemunhu wese pese pamunoibata uyezve muri mukati mekuitaura handitika zivai kuti nhamba iyi ni nhamba yevanhu vakawanda saka kana muchitaura muchifona paipai ziva kuti muri kufona panhamba yakawanda asi sadena rega ndikoti mamukaseiko mbuya tinashe vamamoyo paGlenview 7 apa patanaka kwanzi ndinenge ndakachibata chimuti vamamoyo mbuya tinashe patanaka paGlenview 7 kwanzi handichisiye sezvo ndiri mamoyo vanongopinda wese nemoyo wese vakachibata chimuti aiwa vanenge vakachibata saka ndikuti nhamba dzangu muri yeZimbabwe munotibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Elias Giriva Wesa Power po rikiti vunoxi Darlington vochora pamazoe pamatola famu akachibata chemoti ndinonzi Kanyembabhonzo pamwe chete naBhoshongora todzoka zvakare mangwana midweek party chitatu chinotapira 31 December 2025 maone kuteerera kwakanaka tichakusiyanika naLucy Ngosolo.